nditendere muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekupfapfedza mukati mekureba suri kuitika matima nawose nyika ino paka Odzi ndokune Mwana ndowakasara dzinza ravo but iwo vachigara pasentinari. Sentinari ndo pakaitika chinhu. Inzwai muri yeZimbabwe, mwanasikana achigara nevabereki vake munzvimbo inoshevedzwa kuti iyo sentinari, achienda kuchikoro ari form 3 ane 16 years, ndo pakatanga kunzwa kuti ane munhu waanorota achiita bonde naye. Iye musikana but anorota achiita bonde nemukadzi, iye ari iye murume. Okay, iye mukadzi but airota akarara nemunhukadzi, pauviri hwavo iye ari iye murume. Ndo pakasema kuona kuti ko dzimwe dzenguva anoona ari murume, dzimwe dzenguva anoona ari mukadzi. Adaro musikana uyu haana kukwanisa kutaura pamba. Vabereki vake vakutaura nemukoma wababa anova ndiye ane mwana izvezvo, mwana ari kugara kwatete. Vanoti ivo vakudzwa nababa vemwana uyu, vanoti chandakatanga kuona pamwana ndisati ndaziva kuti mwana uyu ashanduka, simba ranga naro nebasa retype yebasa ranoda kuita. Mwanakomana nemwanasikana vanosarudzira vega mabasa kuti uyu zvinoreva basa rechirume, zvinoreva basa rechikadzi. Ndaingofungidzira kuti maybe munhu ane simba rake kana munhu anofarira basa rake. So musikana uyu haana kukwanisa kuudza vamwe vana vepamba, haana kukwanisa kuudza vabereki vake, akaudza mukomana webasa wepamba kuti shamari ini zvinhu zvangu zvamira zvakadai. Mukomana uyu ndiye akazoudza vabereki kuti mwana wenyu amira akadai. Ndobva abvunzwa, but anoti iwo mwana uyu ataura nyaya iyi, baba vakamuti izvo, iwe taura nyaya yakaita iwe. Ende pakazobuda demo mwana uyu achidzingirirwa chinzi taura nyaya yako chishakaitika. Mwana ndapare chandoziva, ndokubva atiza, ndokubva aenda kunzvimbo yeBeatrice kunova kune vamwe veukama. Alright, aenda kunzvimbo yeBeatrice ndokuzobva kuenda kunonzi kwaOdzi kunova ndokwaari izvezvi. KwaOdzi uku ndokune family nedzinza rakawanda ririko ikoko. Vanoti ivo vaungana vachibvunza mwana uyu ane nguva yokuita murume, ane nguva yokuita mukadzi, asi nguva yakanyanya inotya paari ndiye kuve murume. Ndovabvunza naye baba, mwana uyu iko zvinozvi anogara nevanhu vakaita sei? Zvikanzi zvakare nyaya yakakuitisira baba vacho kuti zvaari kutaura ndezvechokwadi, uyezve amai pavakaudzwa vachizoudza baba ndiye kuti mwana uyu upenyu hwake hwese angasingagezi nevamwe vana. Okay, upenyu hwake kumuziva angasingagezi nevamwe vana, anogeza ega, uyezve pakunorara habvisi hembe dzake. Anongogara akadaro ari ega. Saka iko zvino zvimanje kwaari kugara uku, ari kugara kumba kwambuya. Achigara ikoko vana tete vanoti iwo nengo idzi dzinotoonekwa fefe mukamutarisa sokuti nhasi mukadzi, nhasi murume, asi nguva yari kugara mazuva akawanda anenge ari murume. Asi murume mukadzi wake uya waakatanga naye kubva paakazoona kuti ari kushanduka nanhasi ndiye munhu waanotamba naye. Vamwe vese yokunzava haana wakasangana naye, angave musikana paanga ari mukomana, paanga ari musikana ari mukomana haana mbogara sangana nemukomana. Uyezve paanomboita mukomana apa kufamba chekufeya haana munhu wechikadzi waakaita naye bonde kana kukombisa. Asi waakagara achitamba naye kuhope uyoyo nanhasi ndiye murume wake, ndiye mudzimai wake. Vanofambidzana panyama here kana kuti avo ndiyo zvinoto chete, asi zvakubuda paari hazvisi zvokuhope, zvakuonekwa nemaziso. Ende mukaona chimiro chake anotofamba senge murume. So baba vave nenyaya izvi vachiti mwana atizira kwatiri atingamuregereri, tinoti abatsirwe. Ende vari kuti hatisi kunyara nemwe nzvimbo matiri kugara hapana asiri kuziva. Vanhu vari kuzviziva. Ende iye musikana ari kuti anofungidziro yekuti ini ndogona kubatsirika. Aiwa ndakasununguka, ngauye ndibatsirike. So nyaya vauya panapa ndiye kuti Zimbabwe mari iko zvinozvo vane zvishoma zvavamboita, vari kutenderera. Amene kuti ari kufungidzira kuti anogona kubatsira mwana uyu munhu akaita sei. Tinombonzwana muchitedzera kuti kwakati kwatika zvakati vamwe vabatsirwa. Mwana uyu tinaye, kana mukada kumuona kumutarisa zvaari mozopupura zvakare muchiudza vanhu kuti inini chokutanga musati batsira munogona kumuona mwana uyu mogutsikana kuti nhasi murume,
nasi musikana, nasi mukadzi, mangwana murume. Wozotorawo time kuratidza kuti iko zvinozvi adzokera pano. Chatiri kuda ndechekuti anofanira kuti aite mukadzi ndo zvakazvarwa ari zvatinosiva vabereki vake. Right. Muchitaura nevabereki kana kuti vakuru vaunza nyaya iyi ku National FM vari kuti vachimutarisa kana ari murume nhengo yechidzimai inenge iripo yakavanzika here. Aiwa panenge pane nhengo imwe chete inenge yatodisappear atochinja atiwe murume otochinja atiwe mukadzi, kwete kuti ipapo ndabvunzisa semabvunzira muri kuita ipapo. Aiwa hapana kushanduka kuya zvokuti aiwa iyauya. Aiwa nhengo imwe chete iyoyo ndio inoshanduka achita murume achita mukadzi. Hey! Ende vari kuti vakasununguka mukoma KB kubva kuvabereki vacho nekuti vanga vachiti mwana wedu ndiye watinofungidzira kuti anozokwanisa kunyara. Nenyaya yekuti ari kuti ingawani mandiri kugara muno ndiri kuzivikanwa, ndaifanira kunge ndiri kumba kuvabereki vangu ndakatobva, ndichasvika kupi ndichagara kupi, uye zviachatida kugara neni ndiani. Vakambokwanisa here kufamba sezvo mataura kuti vakambofamba asi dzimwe nguva zvikwanisiro zvekuti varambe vachifamba ndio zviri kunetsa. Mukufamba kwavakaita pane here zvavakanzwa zviripo but havana zvavatiudza. But nyaya vari kuda hombe ndeyekuti tinogona mukufamba kazhinji munounza nyaya dzinokonaniswa. Yes. Yekuti unogona kunzwa kuti baba vako, muzukuru wako kana kuti munin'ina wako, asi chatiri kuda ichi ndechekuti mwana aite sei, mwana apore. Kana aripo anogona kutirapira mwana, ndio zvatiri kuda. Tinotenda Zimbabwe kana kune vabatsiri vanogona kakurapa mwana uyu, makasununguka kubata babaisabwe Bhozhongora Washington Marimira kuitira kuti akusvitsei kune vari kugara nemwana uyu mumubatsire. Kana mamubatsira takasununguka kuzokutendai pano pa National FM Radio. Babaisabwe vanenge vachidaka kukubatai, vanenge vachidaka kusvika kumwana uyu vanokubatai sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kusvika pa mwana uyu, kunyangwe makandifonera ndinokupai nhamba dzevabereki vacho. Nhamba dzevabereki vacho ndinokupai, motaura nevabereki vemwana mowirana kuti musvika sei. Kana minoda tiende pamwe chete toenda pamwe chete tosvika panzvimbo toona mwana tose towirana zvataona tigozowirana zvakare kuti mapurisa. Right. Ende iye achipupura nemuromo wake kuti aite sei apora. Vabereki vakopupura zvakare kuti mwana aite sei apora. Tinoda kuporesa chaiko. Right. Nekuti mwana uyu paari pakaoma. Nhamba dzangu dzefoni dzinoti muri yeZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 0714 25 2504 0771 504 205 nenhamba dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Musabipo. Tinotenda regai tinzwe vedare munofunga kuti ringa